13 1 handitika. Varume paso pano tauya nemuteme mutsva. Zvasibhineji zvakadarika kare. Handichada kunzwa izwi rekuti sibhineji. Pano pasowe. Haleluya. Nhasi vatendi, ndinoda kupa mukana uno kuparidza kumadzimai nekuti inini ndinopractice iya inonzi gender equality. Kwewe mumbanditi, wabviswa ngechani nguwai? Hausi kufanira kunge uri mujeri here iwewe? Ko madzibaba makarwe, asi takatukana here zvamakutaura zvine hasha mukati? Varume ndibate ndisati ndarova mhombwe izhi panapa manzwa ka. Handiri zvokujairirwa nemhombwe iyi mhani. Mubate mubhulazi uyu ndisati ndamutyora huju. Aya mahwambi kai, ndo mahwambi murambi chaiwo. In fact, aya matemba muchemba. Saka munhu waMwari, ndavharirwa 10 minutes idzodzi ndopamabva matanga kutoita madiro aJochina pano pazambara raGabriel. Bohere. Iwe, usataure zvisina kana musoro mhani iwewe. Wanzwaka? Wakutozoona kunge first name yako ndisibhineji, surname yako Jesu, he? Hapana kana chinomboshamisira pakuprofita kwako kwaunoita vanhu. Iwe ndatoita take over sowe by Ginde. Wanzwaka? Chitoenda muaudience umo, ukwane utojoina vamwe vatenderi, ugare pasi kana usingade. Hamba. Okay, nai vatenderi, mese muri kuwirirana here nemashoko ataurwa nemurume uyu ndigare ndarova pasi hangu. Ko madzibaba macharges amaive nawo erepa atopera here zvamava pano? Apa mashoko enyu amataura madzimai atongondiratidza saidhi ramuri. Right, ndakuda vamwe mundiudzewo kuti muri kusaidirani tichiwana kuita way forward. Imi amana imimi, chiko nemi mani. Muri kutadza kuudza munhu kuti hatichamunda panapa so ari kupedzera mabhebhi here? Ipapo baba madi kutaura makazvimiririra. Muri kuti hamuchada sibhinechi imimi nani. Okay, takuda kuita sevanhu vakuru manje, right. Vanhu vese garai pasi tione tiite zvine order kapano. Order. Hatidi zvekupiwa order nemasasikamu. Order. Hatidi zvekupiwa order nemasasikamu. Saka mapostori ndiye munhu wamuri kuda kuti atungamire sowe rino here uyu anoimba kambo kemaoresa pano pasowe raGabriel. Hazvinetse, ndoziva zvekuita. Imi amaimi, sumukaitoni. Ona kusvika kwamaita munzvimbo ino musowe raGabriel rinoyera ndekekutanga muna kumbobvira matsika ino nzvimbo isai rufaro kusangano. Amai mauya pano nekuti mune dambudziko hombe ramuinaro mukati meupenyu, mukati mekurarama. John Met, stage search by the region. Hai, eri, tatata. Idiroro madzibaba Sabhineja, amureve nhema. Amai, handinzi Sabhineja, ndinonzi Sibhineji. Uye zvatave kuda kuita pano ndezvekudai so. Baba vakamira padivi pangu ava, vati vanoprofita. Saka ndiri kuda kuti vakuudzei chiri kunetsa panhahurwa youpenyu hwenyu zvamanje manje. Aiwa kafireman, munove kana mandijuma here? Ndanga ndisati ndanyangira network yemweya kuti ibate, saka tsananguro dzamai vandina unless kana mangoti nditi. Ndinoona sekuti apa tiri kupedzerwa time. Baba makarwe garai pasi, tione zvamanje manje, hapana chamunoprofita baba imi. Musina rugare mumba menyu yeurorwa, nekuti murume wenyu imi amai ava nesvondo mbiri, oro in exact form, amai murume wenyu ava ne14 days asati auya kumba, ndikunyeba here amai? Meni yeye munhu waMwari, amureve nhema. Amai, nhongai chero dombo ramanhonga pasowe pano, munomwa mumvura yenyu kumba, zvamanje manje. Ndaona murume wenyu adzoka, vakatendeuka kune vatenderi. Pane here vachiri kuda kuti baba makarwe vaite mukuru wesowe rino? Aiwa kana madzibaba, tine urombo nekudhauta simba redenga kwatanga taita. Hede, zvazvikaoma nai. Kuita kuoma sekunamata chaiko. Asha, kana wauya kuzoniseka pano, gara hako warova pasi. Naiwe ndochicho chokusekwa ngenzenza yekuona foundation yebhawa. Ndinokuwandira yana Geti. Chaunoziva hapana kana 1. Waida kusungisa Sibhineji, apa uri kuti adzoka nesimba rakawanda. Wazviona ka kuti muromo waFebe hauwire pasi? Nai asikana, makundidaro shuwa. Inga uri friend yangu 1. Nditori confused izvezvi. I don't even know what to do. Pakaipa sha. Apa chikunyanya kudya chii chaicho nai Geti? Sha,
Sibinage badzoka apa. Ndamuratidza kuti ndandiri kusaidi kwaGaru. Saka I'm confused now. Wotongomira naGaru wako yeye anotaura chirungu chakafonyoka. Ana Sibinage tisira isusu tisinambobvira tamba betray. You know what? Talking to you was a waste of a time. Hey, achimwene, muri bwanji. Inzweka mndara, ndiitirewo favor ka. Pane munhu ari kuda kukura musoro saka itai kuti chibusiness chake chisafambe. Ndini ndinoda kuzomununura. Ya. Maita basa achimwene. Ndimi munese manje mimi. Hapana chawaona chikumbire wewe. Ndati vanhu vakabhilivha nezuro mfana. Ndakarowa tsananguro mfana vanhu vakabhilivha ukunzwa. Uri kujairira vanhu kaiwe, zvari kutaura zvimeke sense. Mfana level rachinja, makatatakwidza, Potsdam vhangeri toramba tichiridza. Harisi chunirira muri kurovera mudhara Sibinage. Sha, ndogona kutokudza kuti kuseni wafuma wakaita sei nasei ndichishandisa mweya. Waibata? Iwe ndokuziva iwewe kuti munhu wemabhidhiri. Tsananguro wakazotanga udziziya rini? Taura tinzwa. Nhasi hauna kufumira kwaSolani wewe. Wakanoona kamwe kahure kako so kakavharika. Amudhara maakurema. Tipewo makomborero ngatiti zvidoro. Asi imwe uchiketa kuti uri pasi pangu iwewe. Any funny trick ndokunyudza mfana iwewe. Izvozvo sha ndikutonzwa kuda futsuro yakagochwa mahwambi. Iwe tsuro inogochwa iri chikombera. Pasi enda pabhora apa unoona nhau dzacho. Ukatenga futsuro yako sadza unobva wapuwa mahara netumagaka. Bvunza isusu makantry boy. Baba pabhora panorohwa tsuro yakagochwa ndikudzi. Yakazoitika ipapo rimwe bhora ndife ndakaikangana. Watanga kanhima dzako chikombera. Gondwe kaSibi yakazotambika pai, yakazopinda mubhawa, vandatenga doro, vandarova bhiya, vandazogocha tsuro, vandarova nyama. Waita sei? Chinzwanzwe kaSibi yakazotambika. Ndarova duru, ndarova nyama, ndarova nyama. Samara ndabatwa neupe, ndakazopepuka ndasara ndega mubhawa. Here, saka ukabva waita sei? Gondwe kaSibi yakazotambika, ndakabva ndagaya manje ndikati ndapedza nditsvake kachembere bande kekudai nekudai kuti kunze kuedzi. Ndakabva ndatenderera Godpoint yese wanike dheng, ndakabva ndashaya kana munhu, ndakabva ndaziva kuti mahwana atanga. Ndadii paSibi, ndakabva ndanzwa ngoma yeJeep, ndikabva ndatiregedza ndende ikoko inosesekedza nguva kuti kuedze ndigozowana makombi eHarare. Apo wandirasisa manje. Handichakete kuti ndoziva zvipi. Yambotanga iri yetsuro, apa manje yayeJeep. Here, hauso hakuzisanganisa here chikombera. Inzwanzweka yakatambika ndasvika ipapo, ndakabva ndajoina ngoma, ndobva ndatotanga kushaura pai. Madhara ese akasimuka nevakadzi. Apa pairohwa dzehondo chete. Ndakazoti kaka wangu, ndakazoti kwakunoedza. Vanhu vese vakabva vadhisapiya. Ndakabva ndaona ndakabata dehenya remusoro womunhu apa ndiri kumakuva. German, hamusi makuzvinyanya here. Kana maneta nekunditengera doro, unotaura ndoro hangu pasi pane kundizora bhacha kudaro. Kana Sibi ndikutokudza feya, ndikanyebasana naorinda vanodzokerana. Apa wakundiribisira nyaya apa chikombera. Asika, chinzwa manje andikazosangana nayo madhaizi andaigara kuchisha wacho kwasekuru. Kazodarikani pane mamwe makuva so, kutobva kutafara kwandaitira soyo rangu madhaizi iwayo. Ndadii pai, ndasvika sekuru pamakuva pai, ndokutoonawo ambuya vari kutofambira pamberi pangu, vakatakura nice waiziva. Ndikati rega ndifambirane nemoko iyi. Ndakatosvika ndikatomhoresa moko riyeri bhou, tikabva totanga kufambidzana tichitokurukura hedu. Tikati tadarika hedu makuva aya asekuru, ndakazongonoti madza maita basa tafambidzana pamakuva pano. Hameno ndaipadarika sei? Ngaya kuti mai ivavo vakandipindura kuti chii ipapo. Asekuru, ndakazwa kuti hamunyebe mukwasha. Kana neniwo pandanga ndiri mupenyu ndaipatya panapa. Vachipedza kudaro sekuru munhu akabva angochinja kuita moto kwakubvira uchienda mudenga. Ndarama akuzvinyanya, totamba mangwana.
yoyo nyama yemakarwe yakachipa yamutori anabambana namama. Nhasi ndikukupai half price, ndikukupai nemutengo wakaderera. Usati saizi hatidye nyama yemakarwe kwamuchina uko akafa ega mazuva ano poko yakachipa uko mudhara uri kuita sei kwewe? Haiwo murasta usade kundijairira. Nona kukuvhara mbama nekusereko uko ukanovira kubus stop uko. Kana usingade kutenga ibva panapa. Unopenga mudhara iwewe, unorova mwana wakazvara uko. Unofanira kutotsvaga mamwe madzini ekuita nekuti bhizinesi rako iri unouraya vana nenzara iwewe. Haiyo shaiwe, andana basa newe nekamopu kako kari musoro. Apa hona kana senti. Nona ngokuvhara nekuseri kweruko izvezvi une nharo here? Dhemeti, hauna unorova mudhara. Vezera rako vari kuroya kumusha uko. Apa uri bhizi kutengesa nyama yakaora yezvemakarwe. Uri dinga remunhu. Saka iwewe ndakasatokutsvaga utombogaya kana kuti kune munhu anonzi Geti ka iwewe. Sha, panapa nditori nesitiri dzangu dzandinadzo. Usade kundigira tunyaya twakakutisana nemusoro twakutungana kwembudzi. Ukutombodeko panapa pachona. Wakokwa nani, he? Sha, kana une stress dzako usade kuzipedzera pandiri handika. Ndatoyo zvakanaka-naka. Saka usade kundibudisa mudzi waibata. Haiwo ndiri kutokuziya sha. Kuti uya panapa uri ngoshoda mari. Saka kana uchindinoona ngochiti uri kuona tsaga handiti? Ende varume munoshamisa. Hausiriwo here iwe kroko waindivimbisa denga nenyika. Nhasi wakutaura neni anyhow, he? Haiwawo. Ndibvire ababa. Usandotaura tuzvirungu twako twanongwanzwa paredhiyo. Ingotaura kuti panapa waingei chete. Baby, ndanga ndauyawoka. Ndanga ndangoti ungonipowo mbichana sha. Ndakuwara nenzara kumba uku. Ndikuda kana ka20 US zvako inokwana. Handakuudza kuti kuya panapa kwako une chanongo uchida. Manje inini ndiri gentleman handivanze. Kubva kuseni handabva ndatengesa. Plani yandingatokuitira kutokupa 2 midzonga yemakarwe. Obva wazoona kutamba wakumberi. Hede, ini manje kudya nyama yemakarwe. Yowe, mukati hamurwari here baba imi. Ingawani zuro unowaita utadze kana kubata 200 pazuva. Nhasi uripi? Sha mazino. Ndizvanhasi chetezvo. Okay, bo, ndakuenda ini. Usazoti ndinovhaira. You brought this to yourself. You brought this to yourself. Ndokuti kudii ikoko. Newewo futi zvawataura.